mai ibasa. Kurera, kukudza, kuchengeta mwana harisi basa riri nyore. Asika tinozoona kuti rinenge rava basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana ane urema. Mufaro wedu kuva nemi pachirongwa Twice a Mother. Muchirongwa matinotarisa matambudziko ari kusanganuka nawo nanamai vari kuchengeta vana vane urema. Tinopemberera zvakare hugamba, humare, hushingi hunanamai ava nokuda kwekuti basa ravanoita harisi nyore. Muchirongwa chanhasi tiri kuRiverside kuGlenview 1 uko kune mudzimai ane vana vaviri, Angeline Chipfunde. Mwana wake wekutanga Munashe ane makore 10 ekuberekwa ndiye ane urema. Mai Munashe vakazoona sei kuti mwana ane dambudziko riri pari? Dambudziko ndakariona changobva mukumusununguka. Ndakaita long labor. Ndobva ndatozoitwa emergency Caesar. Saka ndakamusununguka neCaesar. After Caesar haana kuchema. Ndakaitwa Caesar haana kuchema, ndobva atorwa mwana, ndobva azoendeswa kunesari. Aendeswa kunesari mwana, ndakatozomuona after 2 days. Ndipo ndakazopiwa mwana wangu. Ndipo ndakazotsanangurira kuti mwana wangu haana kuchema, saka 6 weeks unoenda kuHarare hospital. Ndiko kuchiendera ku6 weeks. Sokuti ndakasunukira kumbuya neanda kuparire Nyato. Asi 6 weeks ndakazonzi ndiende kuHarare hospital. Ipapo mama toziva here kuti dambudziko remwana idambudziko ripi? Vakakutsanangurira here kuti condition nemwana uyu icondition yakadai uye kuzokura kwake anozokura akadai? Kwete, havanombonditsanangurira, vakangoti munoenda ku6 weeks kuHarare hospital kuCRU. Saka pandakazoenda ikoko ku6 weeks ndopandakazosvika ndichitsanangurirwa dambudziko remwana kuti utori urema. CP yanga yakanyorwa pakadhi wacho kuti utori urema unorarama uri maari. Muri kunzwa imimi kuti urema uri mumwana, makazvigamuchira sei? Mwana wekutanga muchiri mai vechidiki, mamune excitement yekuti ndiri kuita mwana wangu first born yangu, makuudzwa imimi kuti mwana uyu ane urema? Ndakuzvigamuchira sokuti pandakasvika ndichiona vana vanga varimo, pandakaenda musi wandakaenda ndakabatikana zvokuti kana masisters anga arimo akatotadza kana kuti nekuti zvakanibata zvakanyanya. Vakaradza kubata maichema here? Hongu kuchema chaikwana kuti ndaitoti saka mwana wangu akafanana neuyu here, saka akafanana neuyu here, saka achazova uyu here, saka ndainyatotadza kuzoti saka mwana wangu chii achazovei. Akazozvigwamuchira zvaita sei? Zvakatora nguva sekuti ndaitoti pandakazosvika kumba ndaitoti ndikangopedza basa ndikapinda mumba ndaigona kuita 2 to 3 hours ndiromba ndichichema. Ndakatarisa mwana kuti saka mwana uyu achazovei. Mataura kuti mimi maiona vamwe vana kuCRU pamakaendako. Mune vamwe here kuti makaona mukabva matarisa wenyu moti asi wangu anenge ari nani? Panguva iyoyo ichokwadi kozi wangu anga achiri muchechi, anga asina zvakawanda zvazvati zvakuoneka. Ava vanga vakura vandaiti pamwe ava zvawava ndozvakadai. Maybe wangu nekukura achaita se achafamba, achakambaira, achadii. Zvanga ndakatarisira kuti mwana wangu anofamba. Kazhinji kacho dzimwe nguva kana mumba maita dambudziko tinorigamuchira zvakasiyana-siyana. Imimi zvambokunetsai kugamuchira kuti mwana ane urema? Ko baba uye nevehukama vakazvitambira sei? Kuna baba vakabva vangobuda pavati vengoenda. Manga mavatsanangurira here kuti ndozvandaudzwa kuchipatara ndozviri pamwana? Musi watakaenda kuCRU for 6 weeks tikaenda tisina baba. Saka vakasvika vakaona zvazviri paground. Saka ivo havana kuzvigamuchira. Asi mumwe wangu haana kunditaurira kuti anda kudi zvigamuchira, akabva angobuda ndobva atongoenda. Ko vamwe vehukama tinoziva kuti kazhinji kana taroorwa tawanikwa tine hama dzakawanda. Vamwe vese vakazvigamuchira sei kubva kumhuri yababa nekumhuri kwenyu kwamakaberekwa imimi? Kumhuri kwababa vakangoti garai. Havanavo zvavakataura zvakanyanya, vakangoti garai. Kwangu inini kwandakaberekwawo kuna amai chete.
saka vakangozvigamuchirawo. Ndezvipi zvamungati imimi Munashe ane 10 years asi pa 10 years ndichiri kumuitira izvi nezvizvi zvekuti hatitarisiri kuti mwana ane 10 years anga achiitirwa? Pa 10 years Munashe ndichiri kumugezesa, kumuzora mafuta, kumupfekedza hembe, zvimwe zvacho chimwe chacho chikafu ndotomufidha. Toilet system andakuwaipwa nini. Mataura kuti zvimwe chikafu anoda kufidwa zvino pane zvimwe zvekuti anokwanisa kuzvidyira ega. Ndezvipi zvamunoti imimi izvi haatomukwanisa kudya ega ndofanira kumupa inini samai? Zvana raisi, mabatiro espoon. Panozosvika spoon kumuromo raisi wacho unenge rapera muspoon. Saka ndora ndomufidha sadza, anodya zvimwe zvinji zvaanodya hake. Iye zvinezvi Munashe ane 10 years. Ari kuenda kuchikoro here? Ichokwadi ari kuenda kuchikoro. Anoenda kuchikoro kuSt Giles. Ndokwaanoenda. Ini ndogara kuno Glenview. Pamuka makuseni 20 to 6 ndinofanira kuenda pa 1. Patinokwira mabhazi ekuenda kutown. Ndokwira naye bhazi. Ndoenda kutown ndonomburuka paMarket Square. Kana ndine mari ndochienda paCopacabana ndonokwira makomba nda kuchikoro kwawo ndonomburuka paSt Giles. Kana ndisina mari ndotofamba kubva paMarket Square kusvika kuSt Giles. St Giles iri opposite Prince Edward. Kana kuti kuseri kweWilkins Hospital ndokune St Giles. Saka munotopusha kubva kuCopacabana, kubva Market Square, kubva kuMarket Square kunobata kuSt Giles muchipusha buche. Iye zvinezvi ane makore mangana achienda kuchikoro ikoko? Ane 3 years achienda kuchikoro ikoko. Muchiita zvamuri kutaura kuti mune muchine tsoka mosvikomusiya? Handimusiyi, nongosvika unomisa muklasi, tinogara kuground ndinomirira kusvika apedza. Napedza ndotora mwana wangu ndodzoka naye. Anopedza nguva na 12. Mofamba futi kana musina mari kuya kuzokwira kuMarket Square? Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Ndeapi matambudziko avari kusangana nawo nokuda kwekuti Munashe ane urema? Matambudziko andiri kusangana nawo nokuda kweurema huna Munashe, nguva dzekumuka chaidzo, ndamuka na 4. Ndamuka na 4 ndomugadzirira anoda kuitirwa zvese. Ndomusumudza ndomugadzika pamuchi. Kumba kwandinogara nekuenda kubhasi stop ndokwira bhazi hakuna tara, kune dust road, ine matombo, ine jecha, inorwadza kufambisa wichi zvekuti ndozosvika kubhasi stop kwacho chipfuva nemusana zvakurwadza. Ndosvika pabhasi stop aindofanirwa kusvika na 20 to 6 kuti ndikwire bhazi ra4 to 6 kuti ndipinde mutown. Ndosumudza mwana wacho kuti ndipinde naye mubhazi, inini ndatomusumudza nemusana uri kurwadzewo nechipfuva ichocho, ndokwira naye mubhazi. Mubhazi macho handikwanisi kumubhadharira siti, ndomugadzika pamakumbo kusvika kutown. Ndasvika kutown ndikadzika, ndodzika futi naye ndomugadzika pawichi. Ndochifamba futi, pane distance, kune kwane tara zvako asi kune distance yekubva paMarket Square yekunobata kuSt Giles netsoka. Ndokurarama kwangu ikoko kozi ndikasatoenda naye kuchikoro haaendi. Handina kwandinowana transport yekuti mutakure. Although ndikawana transport yacho, mari yacho yekuti ndizopa transport handina kwandoiwana. Zvekutoti kuti ndiwane mari yekutransporta yebhazi yacho
ndinenge ndatoitirawo vanhu mawasheni, kusuka mapureti, kuvatsvarirawo mudzimba dzavo. Hondipowo $5 iwayo ndo mari yandokwanisa kuwana yekuita transport yemwana. Izvozvo zvokuwachira vanhu nekuita mawasheni munozviita nguvai, mazuva api? Iweekend here mwana asina kuenda kuchikoro kuti kana madzoka kubva kuperekedza mwana kuchikoro? Kana ndadzoka kuperekedza mwana kubva kuchikoro kumanguva ikoko 3:30 kana 4 o'clock ndo kunobva mari yekuti muzokwira transport muende nemwana kuchikoro? Ndokwainobva. Ko chekudya? Chekudya imomo mukusukira vanhu ndokudii. Mumwe anokwanisa kukupawo 2 kg yeshuga, mumwe anokupawo chifulawa, mumwe chaanenge ainacho. Ndokurarama kwandinoita. Mataura nyaya yekuti mune dambudziko remusana nemuchipfuva, muri kurapwa here? Kwete, nokuti handitorina kwandiwana mari yacho kuenda kwadhokta. Ndeapi mamwe matambudziko ekuti mungati nini ndokusangana nawo nekuti munasha ane urema? Matambudziko ndeyekuti zvekupfeka munasha anogwesha. Saka ukamutengerawo zvimatrauzi izvozvo nokugwesha kwaanenge achiita, kukambaira kweke matrauzi anosvika pakuti pakubo. Then kana adambuka makumbo aya akaramba achigwesha sekutumba matirogara amuna kana flow irafu flow, anotanga kuita mapundu kana maronda. Maronda aya kuti uzokwanisa kuenda naye kuchipatara. Kuchipatara unoenda kozi ane red sticker, but unongosvika vachikunyorera mushonga. Mishonga chandikwanisi kuitenga. Mati mimi mwana ane red sticker pakati. Zvinovirire chii izvozvo? Zvinoreva kuti red sticker vakarisa pakuti dambudziko rine mwana resipi haritogadzirisiki. Ndo zvaatori kurarama kwake neurema ihwohwo. Vasingazoti arigadziri zvinobatsire chii kuchipatara? Zvinobatsira pakuti kana akuda kurapwa anorapwa for free mumageneral hospitals. Ndo zvinobatsira red sticker. Rimwe dambudziko randinaro nderepekugara. Pamba pandiri kugara ndepasisi vamwene vangu vakashaya. Saka amwene vangu ndo vakanzomusara pavana ndo vavasirwa zvese. Saka ndo pandiri kugara. Zvekuti vakachinja moyo kuti aiwa zvakwana panaka kuchengeta iko kutoenda kwacho kana pekutangira handina nekuda kwamunashi. Nekuti dai angari mwana wokuti mwana ari noma unotaiwa ndinombopa angana ombondichengetera ndoenda kubasa, but handikwanisi kana kushanda kana kudii nekuda kwamunashi, sekuti ndini dziso rake ndini gumbo rake zvakare. Chikoro kuri kuenda munashe takadzwa mushati mimi amushandi, baba vakasiya mwana, munashe ari kubhadharwa nani kuchikoro kwaari kuenda? Munashe uyu pandakangomunyoresa ndakangokwanisa kubhadhara mari yekumunyoresa kumutsvagira nzvimbo. Ndobva ndazobhadhara second term yacho ndozvandakangokwanisa. Pa3 years ndakamubhadharira kairi chete. Mari yacho ndikutotadza kana kuibatanidza kuti ndimubhadharire school fees. Ndingokwanisa kutsvaga $5 $4 ekuti ndiwane yetransport yekuti ndikwire naye ndichina naye kuchikoro. Yekuzombhadharira school fees handisi kuikwanisa. Mwana maimboenda naye kuma-exercises here kana kuti muchiri kuenda naye kuma-exercises here? Ekuhara hospital aimboenda naye, but parizvo nekukura kwaaita manje hayo zvaazvishoma. Asi ndakuenda naye kune kumwe kwandakarifeiwa nasomeone inonzi Lachi Rehab, ndokwandakuenda naye. Sekuti Fridays vanongoisa pagurupu kuti tiri kwakati this Friday tichitoenda kuDZ. Ndokwatinoitira physio. Ko kuchikoro kwaanoenda vane zvekuita physio izvozvo here? Chikoro chinoenda mwana? St. James vanoita physio, but physio yavo inobhadharwa. Inini handikwanisi kubhadhara physio yekuchikoro. Ndongoenda naye kuchikoro angu kuti angokwanisa kuwana kudzidza zveeducation chete, kwete zvephysio. Zvephysio handikwanisi nekuti handina mari yacho. Mataura imimi kuti baba zvakanetsa kugamuchira kuti mwana ane urema uri paari. Munashe ndiye mwana wekutanga, asi mune zvakare umwe mwana wechi2. Zvakafamba sei? Baba apa vakatadza kuzvigamuchira, vakabva vangobuda vaenda. Saka vaitinofunga ivo pfungwa dzavo dzaiti ndikamboenda ndodzoka munhu yatakura mwana wake adini aenda, but pavakadzoka vakangoona ndiripo ndobva ndakazoitawo akakadika kane 2 years. Saka vakabva vagara vana pakangonzwa kuti ndine nhumbu futi vakabva vadini, vakabva vangoenda futi nanhasi havasati vadzoka. Zvinova nobatsira here baba muupenyu hwevana?
Kubatsira vabatsiri. Vane imwe mhuri yavakaita kana kuti amutombozivawo kuti vari kupi? Pandakapedzisira sandaita kake number 2 aka kwangu ine imwe mhuri. Kunonzi kune mwana ariko mukomana ine. Mataura nyaya yekuti pamuri kugara ndepamweni asi ari mukoma wamwene venyu. Zvichireva here kuti mungati mimi vamwene venyu vanokusimbisai vanokutsigirai pakuchengeta kwamuri kuita kuti tandikupai kuti chifanira kugarai apa? Ya, vanondisimbisa sekudaro kuti chifanira kugara apa, asi kuti titi vane yakazara yekutoti ndibva ndatoti ndakatogadzikika kuti ndakagadzikika pano ka handina. Nesaka ndototi dai ndawana pekuti panotiwo pemwana uyu awane pekugara panoti inini, pekuti dambudziko repekugara chairo chairo ndo rakanyanya, kana kuti nditi ndikadzingwa pano kuti ndionoloja handikwanisi nokuti mari acho handina. Kunoloja kwacho ukasvika pamwe unoudzwa kunzi hatidi vana vane vakadai. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Ngatimboturai mafemu tisangane zvakare muchikamu chinotevera. Pamatambudziko avataura muchikamu chapfuura, ndezvipi zvekuti zvikaitwa zvinokwanisa kurerutsa mutoro wavo? Chekutanga ndoti zvekupfeka zvomwana. Ndikawana zvekupfeka zvomwana zvinondibatsira. Chechipiri kufizi yemwana, ndikakwanisa kuwana dhona kana sponsor wokuti kana mwana akaitawo kana mubhodha even kana mudheyi awana transport, mari yetransport kana kuti transport yacho inomuendesa kuchikoro. Zvinhu zvekuti ndo zvandiri kushuwirawo nemwoyo kuti dai zviri zvandadi ndawana kuti ndiwanewo kuitawo chouviri kana kutsvagawo chibasa kana kuitawo musika kutengesa madomasi chaiwo ndinokwanisa kuita kana zvikange zvadaro. Iye zvine zvamungakwanise kuita musika nekuti mutoswera muri kuchikoro kwacho asi musiri kudzidza. Mune makagara saka kwamune makagara kuground uko mune muchiitei? Hakuna chatenge chita. Takatombotrayawo semadzimai sekuti tinenge takatoti wandei pamwe totosvika kana kusvika 7-8 tine vana vanenge vakadaro kuground. Takatombotrayawo zvekufamba tichitsvaga basa zvezvekuti tinowachira vanhu mayadhi, asi havatori munhu wavasingazivi, vanotyawo kubirwa. Saka tinotombotraya kuti pamwe dai ndikadai pamwe dai ndikadai, asi hazvibude sematarisiro. Mataura padambudziko repekuti pekugara, ndezvipi zvamunofunga kuti zvichida pamwe zvikaitika munokwanisa kubatsirika? Ini pekugara kana kuti tikawanirwa kana plot yekuti kana ukaplot kana kazvimbo kadiki kekuti nine mwana wangu towana pekuisa musoro, kana ndikaitawo kana kaprojekti kehuku kana kurima mavheji chaiwo ndichitengesa, ndozvishuwiro zvemwoyo wangu kuti dai ndakwanisawo kuwanawo pekugara pakasununguka nemwana. Nokuti kuloja chaiko handikwanisi nokuti handina mari yacho. 2, hakuna marendoda anoda vana vedu vakadai. Zvinoda ari yerendoda aitawo mwana wake akadaro kwete kuti loja rouya rine mwana anorarama neurima havagamuchiri. Munharaunda yamunogara imimi pane here vamwe vekuti munoziya vanoenda kuchikoro kunoenda mwana zvekuti zvichida pakawanikwa kana transport inokwanisa kuvatakura vari pamwe chete vokwanisa kusvitswa kuchikoro nekudzoswa kudzimba? Kunoku kuhwani kwandinogara ndofunga ndiri hwani, kubva kwazoita kuarea 8 pane distance, koita kwamachipisa, kwozoita kubudiriro. Ndo vana vabereki varimo munharaunda, asi kune madistance zvokuti kana mota yacho abvuma aisimbotitakura
haisi titakura takadaro kuti utangira kunoku nosvika kubudiriro wodzoka akanodai wodzoka kunational sports stadium uya kuchikoro. Ndezvipi zvekuti mimi munoti dzimwe nguva zvinondidya mwoyo kana ndakatarisa mwana wangu kana kuti zvamunoshuva imi muupenyu hwenyu zvokuti munoti ndokunamata wangu kuna Mwari uyu? Pamwana wangu Munashe ndaingoti dai Mwari vangondikundisawo kuti kana akafamba hwake nemakirasha mhino kana nechiwoka at least zvinenge zviri nani pakuti toilet system anenge achikwanisawo kuzviendera ega. Arikuda mvura yekunoona zvicherera ega, harudawo chikafu osumuka unozvitorera ega. Kunokumba Munashe ane shamwari here zvichida vemunharaunda vanotamba naye? Hongu anadzo. Nguva yandinongomuburitsawo panze vanongouya zvenguva diki diki zvokuti Munashe abuda panze wongofara. Vazhinji vacho havana urema, vanoone makumbo avo vanozvimainira, saka vanongotamba naye zvenguva diki diki unozongoona asara ega vaenda. Asi pavanenge vainaye papo vanenge vachitambei naye vanombokandana bhora here dzimwe nguva vachikandana kana nyange nemaoko? Vanotamba anozvimota zvakezvo zvaanobuda nazvo zvavanongosvika vachitora vachidini kana vakuenda wobva wamusira zvimota zvake zvozobva vaendawo. Taona kahanzvadzi kake kadiki vanowirirana here nehanzvadzi? Vanombotamba vese here kana kuti sisi vanongotiwo vakatamba nabhudhiovha vatongotiwo ndakurova pasi? Sisi vanotamba nabhudhi zvekuti kana vangori mumba zveko vanotamba zvavo, kana kumufidha zvekuti ari kudya sadza kaunoti ari kunonoka anomubatsira kumufidha kumudii, asi kazhinji kacho anobudawo sezvinoita vamwe izvozvo oendawo kunotamba kune vanofamba. Iye zvezvi tiri kunzwa Munashe ari kuburitsa mazwi. Akazotanga rini kutaura? Ane 3 years ndo paakatanga kutaura. Zvekuti zvimwe zvacho mimai vamwana vanotodza kuzvinzwa asi mimai muchizvinzwa. Ndichizvinzwa. Ko kana muri mimi naMunashe wenyu munombotambo here mumhanzi kana kumboimbawo nziyo dzekuchechi? Uye iye anofarira mumhanzi waani? Anotamba here? Kutamba anotamba. Anondowanza ngumwe ndikaisa mhanzi ndonge ndichitamba, saka ndingachingoti mama ite tamba iye achiseka zvake achifara achiona mai vachitamba. Saka imi munotononga jaifa chitambira mwana wangu. Ndepapo yekuti munazoti ndinoyazoona kuti mwana wangu mufaro wake wakazadzikiswa. Kana achinzwa idzo songs aHoly 10 ambotaurayi haunongofunga kuti ayo mwana wangu ari kufara. Mukusangana namai vane vana vane urema tinoona matambudziko mazhinji senge amataura imimi, asi tozoona izvozvo zvekuti vana baba kana kuti vehukama munoti isusu kwedu hakuna zvakadai so hakuna zvirema. Ndeapi mashoko amunoda kutaura imimi kunana baba vekuti kana dambudziko rauya mumba tingazviite sei? Nechekutanga chandinongoudza kunana baba ndechekuti kana maona dambudziko pfugamai munamati, ndo chakanyanyokosha. Sokuti kutonga kwedu kwemaziso hatione, tinawo maziso asi hationi, nzeve tinadzo asi hatinzwi, saka nongoti chikuru kunamata. Dzimwe nguva vanhu vanotaura zvinorwadza, imakambosangana nazvo here? Ichokwadi, pana mai vandakasangana nawo handina chandakavatadzira, but mukutaura vakangoti saka makazvara mwana chirema endai munopupura kuti mwana ufambe. Saka ini zvakangondibata kuti amai havarivei zvarivei kuita kunge ndini ndakaita kuti mwana wangu aremani. Chokwadi. Mamwe mashoko atinotaura ngaasaremedze ana mai vakaremerwa kudhara. Ngatisangane zvakare svondo rinouya muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Mumusha.